supporting on us. Tano apare. Natsikana. Ndagopera mbengo basi na nshia. Nimeshikilia hii basi ni basa. Kalau tinggal na wanao anakanya wanao so ada kantiau sembunyi ini petani wanao ali mtoto wa jongou ba tukuzona kuti mabwerera sikubwererambo sikudare tamabwerera kudare asenkhani ilipo nekupitirana nekubverana si khani libene pale nkhani yakupokana asikupokanirapo nkhani thangwe kuti ndani simundibvisise thangwe nekuti ndili mbarikepo munateteka bzinanga bzikulongiwa nemweneko ndibunzi azvibva munateteka bzine bzikulongiwa neponi neweneyo tikubvirana pamusukubvisisa okay dzinatenderi kuti mundibvunzise mbo ine bana sibyo sirigana ngita baba sikana ndikurapisa unoronga ndirongepo pang'ono nyakuwa uzambo kutone kubviranambo sibyo tikude neringwero si nokero nkhani iri penepa pano ng'ono mabwererambo muchibwera kudare wanaimi mabwerera kumauya kudare si asipana nkhani na masoko ekutadza kubvirana pane nyaya kumasoko ekutadza kunzwisisana zviribyo munadayo nkhani yamapokanira nsiyanu beimwepo mune moyo aisiye nyumba imwe wanu mukufema ndaire nkhani yamakhalira penepa nsiyanu beimwepo wanhu wali papa hai nsiyanu beimwe wanthu wali panepa asi nkhani ya wabambo nyaya na baba huyu ha
nende ngalongera wabambo nende ngalongera wama Penango amsikondi visasa Kwanza andisho. jirize Rigado nene ngalongera mbo wapai sio wama sindalonga wantu angasi Anzi nikataure nyaya na baba na mai kataura nwanga nene wa vizinyi ni wakidzani ndikulonga zinthu zinakwana wanthu angasi awa patro azibvisisa ne ungapokanirapo nkhani ya ma nsimbale wako ungapokanirapo nkhani ya titiwa nsimbale wako ungapopotera nyaya ya baba ya mai asi ama yako ungapopotera ni nyaya ya tete asi ama yako ne asabwira ni wasabi simwepo khala kwa kupokana kwene kule munthu ankhani ali kupona anzi mimi kupopoteza ngamukita mulidzo nyaya ari kusi simunawatulikira mbodza bwinobwino waone kubvisisa wanthu si imwepo mungatadze kubvisisa mbo atibvirirane pamwe Waridzonya waripo pano waridzonya rigano sinkhani ilibe nebandea kuti imwepo mshenurani nyaya iri panapa ndiye kuti mimi mchene sana chokwadi sinkhani nkulu nkwenye ngule ngekupumhana unati kupumhana izvozvo ha sinkhani nkulu ikwenepene kule ndiye imwepo kunamirana kunamirana si munthu ungalonge mfala asi mfala ala ukulonga mwanzako ali kuti nampodi nipadziwa lini bzimwe bziri akuti mimi munoona kutaura nyaya kuti kana uye kupuma naye anditi imi wamataura kuti awo ningiwe iye alipataura kuti ayi nini andidini andisizizivi ndizvozvo ndonkhani nkulu iri penepa ndizvo nyakupumhiwa ali kupona nyakunongeza sikubaliwa kwani titiwa na usimbelekwa kwenyu titiwa nani titiwa nani muri maini na maikuru ere kana ana mbuya edu ndiwo anga ari pabarika ngana sisi ndikubvunza kuti ndititiwa na titiwa ha izvo sotangwera nyinyi imwe pambaita chakunongeza nyaya iyo munoramba mutabasa kunongedzana simwepo munara zawo sibzwa kutauri gambo bzwa bziri kulongwambo nemwane kachireyo webona bziwa kwanzi imimi zvikutaurwa neawa munozviziva here si ine pano ndiri mubariki thapwe ndati pamusingani bviseja munandibvunzisa sibzo kuti tone kupitirana thapwe pene pano kubwerera kwangu kubwereramba kwambuya lera sikudzaona ndakhaliramba pamwe so bza musingabviriri ndibvunjiseni sibzve ndikuda kuti mubvisise sibzo thangweranyi ene uli ali kulonga mafala kwa uli nyaya iyi thangweranyi mwene uli ali kulonga mafala kwa uli nei uyo ari kutaura mashoko kwamuri simuda munadini mudanyangaza makanyangadza mudanyangaza cha kana ni
Mturukiri unaitwa chikasiko mturukiri. Lo. Azini wakashaisha kana wakashaisha kana kuti amuna. Haina ndinaushaisha. Satangwera nyone. Ari kudzagurisa mafara kwa kuzokunzira mashoko kwa mu. Andisi. Sei ari kunza mashoko kwanje. Maybe nawe kuti ndaitamba nemwana kana kuti Hasikuda bvimwezvo ba. Handisikuda bvimwezvo. Charity usari. Tabwera kwa muri imwepo titio. Si mafara weneo mukulonga mwanzanu. Si byamukulongera mafara kune mwanzanu. Mashoko amutaura kune. Sina mpodi mukudziwa nkhani nara zauni ata. Mukuziwa nyaya ine totiki. Ine ndebza munati chidzimbabwe bya bwino. Mune umbo wele. Ndine ndine umbo ndinawo wandinawo shuma yo. Saka mungalonge mumwe ndipfiti. Mulo taura kuti uyu mulo. Tosaka tauya kuti muchitotidetsera kuti ouya kuda kudetserwa. Nada ile ndikukubvunza ni basi. Ndizvozvo. Ntsibvere. Ndiri pamwana uyu ndamubvunza iwepo ndikubvunzisana. So iwepo ukuronga kuti mumwe ndimfiti. Nkhani yenyu ndikuibva. Mazvibvisisa. Nkhani yenyu zvandikuibva. Asi nonkero ine pano ntsiwe kupukanisana vantu. Asi nada kuti vantu muita chenyi? Muitirana. Muita bzvintu byakupitirana, mukubvira. Si bzandinada kuti vantu muite kubvisirana. Ndikuzvidziwa. Tangwe ndikuzvidziwa kuti hamusi kupitirana. Ani ndo dzandatanga kulonga ere pekuamba. Tituze toita sei ichokwadi ere kana kuti panyepo tiziye bozi yakatoparwa ndani. Pachimanyika isusu tikapara. Tangwe ndikuenda pang'ono. Kombani ari nsure kwangu ari. Kana ane mafara bwera kumberi ndiona. Andiri muntu anandilongera nsoko ari masure kwangu. Iya nanyari. Ada kok, anu mak. Makan mari bang. Kamu nong mak. Ani pura haru. Sonongero. Kunyata. Sinkhani bya kulongwa mwanzako ebya ari kulonga kuti mfarali ndira bwino. Wanzi. Siwa ngari kufunga nyinyi. Wepo ari kulonga kuti ari kunama. Kuti imimi muri muroyi akupuma iyi. Saka imimi mamukuti ina. Tangwera nyepo ari kuti wepo rimfiti. Tipo zvipene pale. Pane kare akalipenepa. Wanzi. Seya kutaura kuti muri mfiti muri muroyi. Pane kanyaya kalipo ipapa, kare kalipo ipapa. Mazvibvisisa. Sinkhani iri kulongiwa imwe bzidafamba tani. Nyaya iri kutaurwa iyoyi zvakafamba sei? Handida naumba kubvunza kuti nyaya chenjeni. Asi ndikudze bzidafamba tani. Kuratisi. Akaita nhumbu yake akabereka mwana wake. Tichienda tinomuona kuhospital.
kusvika akumba chimwe. Ndaigara ndichienda kubasa kwake, chinotamba nemwana, chibereka mwana everyday. Mamwe mazuva ndisina zvekuita kumba, ndaitopinda mutauni ndosvika ndotora mwana ndotamba naye, ndotendera naye mumashopusi, ndodzoka ndosiya mwana. Ngani ichi? Ndotendera ndosiya mwana. Chipfupi. Ngani chipfupi basi. Ndotendera ndosiya mwana. Zamara ndakazonzwa phone call kuti mwana ashaika ndiri kumusha. Ndobva ndadzoka kumba rufu. Ndobva tachema mwana obva awira. Vana mama obva ndikumbira kuti sara nasisi chumba wabatsira chibasa. Ndobva ndasara nawo. Ndobva ndakazoenda kumba kwangu ndokunga after 4 days. Ndiri kumba kwake 3 or 4 days. Ndadzoka kumba ndobva ndadzokera kumunda kwangu. Takagara kwenguva yakareba. Ndobva ndazoona handibloka pafoni. Ndichitoshaya kuti chii ndablokerwei. Zamara mumwe musi ndazopinda mutauni, ndobva ndadarika nekushop kwake, ndobva ndamuresa akandipa cold shoulder, ndobva ndangonyarara. Then umwe musi nchibva kwandanchibvawo ndobva ndasangana naye mutauni namainini, obva atoti ndaneta nekunyarara, iwewe uri muroyi, wakauraya mwana wangu. Changwa ngo buri mfiti. Ngonya mungu ndi muri muri. Nandi kunyata. Mungona wako pada duare. Uyu pada wara uyu pakaenda ku. Uyu zvakaitika. Wakauya akatora mwana. Wakasvika vana vachitamba. Ndobva atobereka mwana kumusana. Endi paari kutotaura kuti waigara achifamba nemwana kunyepa, nekuti pese paaiuya achida kutoti ndoda kuenda kwakati ndaitoenda naye. Musi uyu wakasvika ndiri bhisi, ndobva atobereka mwana kumusana. Ndobva ndamubvunza ndikati ndoda kuendepi nemwana, zvikanzi ndoda kumboenda padzasapo. Ndobva ndakamuti enda nemwe mwana kuti aende nevana vangu vari vangani 2. Aenda achingosiya mwana hazvina kundinakira. Mwana wakabva aita 4 days obva atofa. Angachirwara. Wanga asikarwari, but paakazondofuratira hazvinondinakira. Mwana kwakutorwara. Mwana ndiye pakutofa. Saka chindobva kumba ungori musi wa20. Saka 21, 22, 23, 24 makisini mwana achishaika. Saka mwana wakaita 3 days atobva kubasa kwangu. Kunyata. Si nandi ndivyo zvikurongiwa. Mudafikira mudadzisa mwono. Mukabudika mbona iye ndambo mabwerera naye pasino enango mwana Mwana nchitora chitenderera naye. Tangeranye manje lekane ndichikuudzeni tione kuti ba dalirani nsizvo tione kuti imwepo ndinabudika kwamuri sibvo. Imwepo mirandu ndingakupaseni tati tangweranyise Anzi nini motion nokupaita ikufise ku. Thangwe riri penepa bzidafanangana kuti unafikira utora mbukaya ya muntu inapoya pamoja ndivyo. Unoshanzi nyaya iri apa ndeyekuti unosvika uchitora imbwa yemunhu inochengeta pamba. Watogora mbukaya ya muntu inakoya pamoja. Si mbukaya iya uenda nayo wenda mbo kuyavhima vyarumwa na nyoka. Ingafa kweneko yarumwa na nyoka. Mbana anabviwa auraye imbwa. Kwanzi matora imbwa imaenda nayo kuvhima yemunhu. Yasvika ikoko yarumwa nenyoka. Anonzi ndiana auraye imbwa. Nsiwe bonenga wakhokoda. Sibyo? Yarumwa nenyoka. Nsiwe bonenga wakhokoda. Asiwafikira kumweko vyarumwa na nyoka. Vyafikira paumba yadisvipa ndizvo ka. Ruteteka yasvipa mbukaya iya nsiva yafa anabva uraya mbukaya yangu mbani. Bozi ndimune muna. Ndikubvunzisa mbo mwanayo anditaire ndizvo.
ari kuzvinzwa wati kuzvinzwa tetekani mubve watora imbwa iwewe munhu pamba kuenda nayo kuhina imbwa iyeyo yakumwa nenyoka kusango kwawaenda wouya nembwa iya wakuidzorera papaka imbwa yakaita anonzi auraya imbwa anonzi ndini nekuti ndindauya nayo tirigadi ndakaitora ndiwe udatongora mazvibvisisa zvidafanana nebvamuri kutaurirana paubare hwanu mazvibvisisa ndikuda kukugadzirisirani kuti bzigadzirisike mazvibva iwepo mwana waweneyu mwana wako mazvibva sinkhani iri penepa mwanzakoyo anadichirga kwekuti iwepo ndiwe wakakonzeresa kuti mwana afe asi haasi kudziva kuti chidauraya mwana wache chinyi uri kubvisisa kune ntau na nkhonde iri penepa kudzinza remwana mazvibvisisa asi bzakutsvaka wenango muntu wazvibvisisa wekuti angabviwepo meka mukamarana asi kumweko kuna chintu chiri kunseri kwenyi pansana mazvibva chidamura chinyi mwana mandibva ndeyekunyatsa kukutaurirani ndone kupezisa darirani mazvibva anje shuwa mwana wakatora kana iri mirandu hatirambiba inouya kwauri sibvo asi kuti tidziwe kuti chidauraya mwana chanyi ndikweneko kufambako muri kushitika mbo sibvo tiri pabodzere sononkero iwepo haungarambi unati inde ndazvibva titiya sibvo asi bzandazvibva penyango bzidaitika ndisingazvidzivi kana uri umfiti nsi ndinafikira pakuna wanyabezi nsi wanyabezi iwo ndanandikudza kupi kunsana kwangu nzibvo asi iwepo nsiwe bauda konzera bzimwezvo wazvibva asi iwe dzina rako manje ndoradza tungamira tangwana kuti ndiwakatogora chinyi wazvibva saka iwe pombo unofanira kubatsirika tangwana kuti iwe po utone chimweya chiri pauri asi mwana dzidakonzeradzo magamba ekumwiyi kwawo tangwana kuti adamuliwa kuna magamba adamuchekura kumweko sika nefe pano takuronga magamba muna mabvisisa munadziwa china bzigamba chipambo musiyata kuti dini kana pachiti inga akauraya kana kuti haasi akauraya ngatimude pachena ngatitindi autaura street pabvikana ndipapo kuzini kwangu ini kunoshandiri mubaba wemwana inde kana muri mwe bambo wemwana ndiri kutaura ndiri pano sononkero chibwerera apa ndichikuuze pafambira taura bwerera ndiri pano sinonkero chibvisisa ubve mwanangu ndiwe bambo wemwana ndizvo si iwepo nsi kuti ndezvako ba akusunzi ndezvenyu ba wazvibva kwete kuti ndezvako ba iwewe mwene wazvo wazvibvisisa nsi kuti ndezvako ba iwewe bambo wemwana wandibva muribe eka ndiseke pamwana asi da kusiyani muchadza nditsvaka muchidzandibvunza kuti magamba acho mbani kabvinadha kabvi atina inini handidi kupikisana nevantu mudare ndo zvandisingaiti utoda kuti muzvitaure changamiji nadha ini chandinafuna handidi kuita kupokana nevanhu tangwana kuti handishandi kudarire kupokana nevanhu ndinashanda darira kubvisisana kana uchida kudziwa ndingatokudzidzisi asi ukanditi hatiriba hamuna izigama saka muri kuti chini mambo muri kuti chini todawo zvisisa taurai zviripo zvacho ngoti todawo mwene ntsiba akauraya chi mwana azvibvisisa ndaikuchikuudzai basi kuti ndichenese dare
asi ndakuudzai kuda konzeresa kuda buda zvinthu izvi zvinakonzera kuti mwana adzaita senyi adzafe. Si kana muchidzada kuzobvisisa bambo yemwana ndiye achadza ndibvunza thangwene kuti ndada kuti nditaure ati ana mbona ini ndinoti kaone zvekutaura ka nokero taura dzatokwana ini zvazvo tangwini taura ini ndiri pakwacho handika saka utaura kuti kaone kuti kune magamba ushava kune magamba wotaura kuti kune gamba ningine because inini kutoya pano kufamba kuendata nekudeka ndatofamba kukaona kudarika Hayi pamusonzwisisana ndebe kuti zvemaramba kakutaura kuti aya ngajekesi toda kuziya chakauraisa mwana isi toda kuziya kuti chakauraisa mwana chii kana mabambo angu inini ndokutaura kuti bambo tonzwa kuti uri kudii ndiri pano muno ine zvekudai usambonzvenge napadi kukunzvengani napadi kuita izvozvo napadi kuita izvozvo sinkhani iri penepa basi ndaikutosara kuti ndikuudzeni uku ya uyu ndatopeza sinkhani iri penepa undibvisise padoko si kune wantu akhala pakupokana newe vanogara vachipopotana nini munadzako ayo kupokana una kudziwa thangwana kuti ndingaita kukuuzira kune wantu akhala wakupokana newe kune wantu akhala kuzondambo iwepo thangwe kune wantu wali kufunambo iwepo kuti si tidakukona kuti unafamba tani thangwe lakuti wali kungokuchiwa basi si thangwe kudza kugogodzerambo changamire ndine vana vakawanda vanosvika ku6 sei iyeyu ega mwana anga ari 1 vamwe vese akasiyawo kwakunanga mwana kubvunza wangu ndika mwana akanga achiri kaduwa kanga kakatombosvikana mumusha machaatosikana si reka ndikupindureni hatiti muri kuemera ine pano kuti ndikupindureni ndimabvunza ndo dzandinapindura tamukubvunza ndo dzandina kupindurani si kana chikwambo chichida kuronga kuti chinalowa munthu wense chinalowa munthu inzwa changamire ini zvemuzi wangu musha kwangu ndingoziziva kana kuri kunzi kune chikwambo nechekuti ngandikuti handina tarisiro yekuti kune chikwambo chinganzi kana kuti munhu ane chikwambo chakarwa mwana wangu kuzi ndakatozvitsvaga kudarika ini vazonzisa kuti uzozva munhu achizonzi uyu ari kuti chakatika usati watosvika unotonga watombozvitsvaga kuti ishuwa here kuti munhu ari kupera kunyepa pandicho saka ndinofanira ndiri pesa apa ndandisingatombori kuti vanhu varonde ndakatongoti ndingobata dare renyu shamwari iwewo musikana urunzi wakaura ichi mwana soso asina kutomboexplain kuti explain wakatoita kai zvazvisiri rongo maifanira ngouya kuzotaura kuti ndaona mai vanapara mupoka nenyaya yemwana azi mupoka nenyaya yemwana uyu mwana yakaparara asi akaparara nekudai nekudai asingatombotsamanga kuti ndakambotora mwana ndikaenda kudai saka imwepo mukurongai mukuronga tani kuzwa tinoda kuzwa chaizvo kwete zvekuti tombobvunza kuti munhu anomboexplaina kuti ndakazoya ndikatora mwana ndikazoenda naye kakati ndikazomubereka thangwe iri dare iri manga makatikhalira kale sina poti ndakubvunzisani ine pana ndikuronga bzvatinaona handiteeredzva handitauri bzenyu bvamunenge muchifunga so imwepo mungandititaura bvatikufunga ife pano handisisiri dare rangu raarani sibvere naye papai isusu hatitaura zvemunofunga tikuti titaurei anza chete noti kutendenuka mukuda anzani anza kana tauraya notauraya nkhani iripo ndiye kuti mwene ntsiva anzi nyaya iripo ndeyekuti uyu handi akauraya mandibvisisa tsiye vakauraya asi chitsvakani chakauraya mwanayo chitsvakani ndochimanje saka tauya zviko touya kwemuri kutozvitsvaga mambo kutouya kwemuri kutozvitsvaga vari mani handitazi kutatu tipe yamwe tu mota tinadzo dizeli tinaro tifambe kana pane mukotsanja tomhanya toita bhozi sitatu yakuti nhasi nyaya ipete akuti zvatizofungidzira ndavaprofita chavato vanoronda matara vamaprofita vanoronda matara asipira zvekumbobvunzwa izvi ndingaranga nayo
Ini panti kana bandito dzinotorongo matari pana. Tatuda vanhu vanoronga matari chaizvo. Kwezvo kuti azombobvunza kuti wakazombotora mwana ukadii haiwa. Kubvunza munhu. Ndoko CID pachiprofita. ndoko semukani nende. Ikanende ndere kuofisi. Okay. Atisi ungati mtaura kuti wakatora mwana sini wozoda zvisipo.